Panguva ine opposition yenyika yeZimbabwe inoratidza kuti it is finally failed. Panoonekwa kunzi ZANU-PF yakaparticipata mumarecent by-elections akati kuti kuchinekwa ma-opposition voices panguva ine anoramba akangonyarara. Panguva ino vanhu vari kuchema over the death of opposition politics. Sambina mashoko ari kuda panguva ino sekunyorwa kwari kuitiwa on the Newsday vachiti Zimbabwe mourns death of opposition politics. Nobody subscribe or like on the bell icon. Panapa tipinda the Newsday zvamuri kuona in the screen. Panapa mudanyora chiti Zimbabwe opposition parties struggle to field candidates in by-elections. Opposition political parties in Zimbabwe have failed to nominate candidates in several recent by-elections across the country, raising fresh concerns about the weakening of democratic forces challenging the ruling party ZANU-PF in parliament and local councils. Parties such as the Embattled Citizen Coalition for Change (CCC), the Movement for Democratic Change (MDC), and others have faced a range of setbacks, allowing ZANU-PF to tighten its grip on power. The situation has been worsened by growing voter apathy, which continues to undermine the by-election process. Meanwhile, the ruling party ZANU-PF has been accused of various tactics to entrench its dominance, including constitutional amendments and the manipulation of state institutions. Domashoko ari kuda panguva ino parikuonekwa kunzi opposition nyika yeZimbabwe panguva ino inoratidza kuti aiwa it is very very silent. Amene kuti vari kumirira ma-2028 harmonized elections here ari kuuya panguva ino achinokwa kunzi anogona kupostpone to 2030 or to 2033. We never know. Hatizivi zvichafamba sei, but panguva ino ZANU-PF is taking advantage the fallout yakaitika the Citizen Coalition for Change nekuresign kwaita opposition leader vari vakanozonyichamisa vari kuonekwa kunzi panguva ino is given a hint yekuti ava kudzoka mu-active politics. Tudze mafungiro enyu mutikudivi pamusoro pechitiko ichi. Kana comment section medu dze mafungiro enyu, subscribe or like, chat on the bell icon.